Ah, zita rangu ini ndinonzi Kapfupi. Eh, rekurarama naro rakapiwa navabereki Fredi Manjalima ndinonzi Kapfupi. Saka Pfupi na Fredi zvakasiyana. Masvika pana Fredi Manjalima. Kuimba richana chikwata cheorchestra Ndozo. Kapfupi and orchestra Ndozo. Ndochikwata changu. Eh, tanosvika pasekuru Kanengo. Eh, sekuru Kanengo munhu anobatsira. Eh, nyange usina dambudziko wavingawo zvako vanokwanisa kukubatsirawo. Eh, ndi vano ivo vari kurapwa kwacho kwasekuru Kanengo vari kutenda. Eh, asi tasvika pasekuru Kanengo aiwa imhene yangu murungu wangu ndakavatarisa. Saka muri kutsinhira zvenyu kuti makanga muripo pan'anga pasekuru Kanengo? Chokwadi, because hapana munhu asingaende kwaanoenda kana kuchiprofiti kana kun'anga, munhu wese zvekuti ivo vakandiona wacho vanga vari pan'anga ipapo. E, pasekuru Kanengo ndagara ndinguva ndikoripo dzinguva pava mapupuri patakasangana nawo vachiitawo basa ravo patasangana ipapo, asi iye sekuru Kanengo munhu ari kubatsira, munhu ari kuendesa zvinhu kumberi, vanhu vari kutenda, vari kurapwa. E, saka e, ndiri munhuwo ndosvikawo pachi panzvimbo panosvika mbozi pamba nevanhu, saka inyaya yekuti pamwe izita chete makazopana zita ai, asi munhu ari kubatsira sekuru Kanengo kwete picha saizi inokwana, saizi inotenga, saizi inobhadhara. E, ari mamhepo, munhu isagara nemamhepo, ende hapana munhu asingaendi kana kumaprofiti kana kunobatsirwa. Palife yemunhu inowanikwa vanhu vanokuita kuti iwewe uye dambudziko kwauri, zvinowanika izvo zvezve. Eh, noti kuti ndiri kutambura. Eh, tagara dzimwe musipo mamupupu pepe tinomboenda kwamutare kunovhenekwawo, toenda kumaprofiti, because munhu unobatsirwa nechiprofiti nen'anga nechipatara zvakare. Saka ndo unoziva kuti apa inyaya yekuti takangojomana chete, asi vazhinji izvozvo dzimwe watoriko izvozvo. Chandosati totambanudza inini, hakuna munhu asinganotsvaga kunzi aiwa dzimwe nguva tiri kuroyiwa, dzimwe tiri kudai. Munhu ega ega ane paanotofamba, kana akarwara aenda kuchipatara. Saka ini for sure ndosvika kwasekuru Kanengo, e, murungu wangu dzimwe vantondibatsira kuti ah, shamwari ita so, ona wakanangwa nepapa, kuwa wadi waende nepapa, kana kuchiprofiti tinoenda kwamadzibaba Simba, ndosvikako. Eh, ndosvika kuchiprofiti ndotaura neko aiwa madzibaba, todi kutokushwa mumwedzi mvura yedu kuti minyama ite sei ipfuure munhu wese, ndozvazviri. Asi zvinhu takatarisa kudai, vakapfupi, munhu wese anorewa, munhu wese ane matambudziko, pangadaro paina ari kukuroyai here izvinezvi? Ndinganyeba, asi zvazvinoita ndezvekuti unobviswa mhepo, because unokwanisa kuendera mhepo, asi munhu wese semapindiro andaita anosvika kwanga tiri kwasekuru Kanengo kana kudzimwe n'anga nekumwe maprofiti, ndofunga ndo maonero ndezi andinoitawo, asi ndakasvika kune vanhu. Ndabvunza mubvunzo iwoyo nekuda kwokuti muna sahwira wenyu Marabha akambokunanga iwo. Hazvingadaro here zviine chekuita nekuda kwemviro mviro dzenyaya dzakadaro idzodzo? Apo ndinganyebe, because ndikaona iye Marabha mufesi wangu, ehe, iyi ndakaenderawo zveupenyu hwangu nemhuri yangu, kwete kunzi kunzi zvekunzi ah, vatsvaga kuti Marabha mufesi wangu, tinotowirirana kwete mbichana. Asi nyaya dziye dzekunangana nangana dzekuti ai kuti muri muroyi, makamutumira zvidhoma, dzakapera here kana kuti dzichiripo? Hamene kwaari, but handizizivi, hamene kusati kwake kati ada tsvagawo mbiri semunhu abudawo mubhendi kuti aotese aone kusumukawo, asi hazvisumuke nemusumukiro iwowo, chinosumudza chipo. Tiri kunyaya dzenyu dzezvemumhanzi, zvinhu zviri kufamba, munyatsofamba zvakanaka here? Haa, kwandiri inini moto, because haa, ndinganyepi. Eh, vanhu vakati ndishaya, asi ndowana kuita mashows South Africa, ndipo ndakadzoka muna June njoza ndikasvika. Eh, basa riri kufamba zvakanaka, hapana chakashata, akapfupa haana nzara. Eh, munhu ane chipo chake chinomubatsira apo neapo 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 zviende mberi. Izvozvi kana zvikapodzi musi wandoberekwa inini, musi wandoberekwa musi wa 31 October, ndine album randinaro nedrama randinaro. Album rinonzi iro chigame ichi takachimaster kudhara, takachitanga kudhara. Idzva iro? Album nyowani, takachimaster chigame chikare pamuna first kusvika pari nhasi amasiri. Then drama ririko kubva ndichiri mwana mudiki. Ndozita raro? Kusvika ndisvike panapa ara drama iro manje yanhoroondo yedrama rikuuya chi kuvateereri vedu, ivo varungu vedu. Kuenda kwavakasoka nhengo, asi kuti ndakaendera kuenda kuti ndikutsvaga kuti ndiite zvakati, aa kubatsirwa nekubatsira ivo vanobatsira sekukanengo.